Tereraika vazukuru. Kana pane nyaya inondibhowa, kana pane nyaya ndisingade kana kunzwa inyaya yemunhu anenge achingothreatena vamwe, anyaya inondidhina, inotondidhina kundibhowa, kundisvoda gora kusvika pekupedzisira chaipo. Nyaya yemunhu anenge achingothreatena vamwe vanhu it's not good. Hazvina kunaka vazukuru. Handiti? Why uchingogara uchingoudza vanhu kuti ndokurumisa nembwa, imbwa dzangu dzinoruma. Anti dziripo imbwa dzachona. Sake dzirume dzibate. Dzikapedza kuruma tobva tazoti nyaya iyi yasorted, hazvichaitike futi. Not kuramba tichingotretenana no, that is not healthy man. Hazvina utano vazukuru, hazvina utano. Nyaya iri panapa inyaya inotondinetsa, inotondirwadza chaizvo. So zviri kuitika manje kana ungosatosubscribe panapa muzukuru iwe chisubscribe. Also don't forget to put your notification bell kuti whenever I upload a video you will be notified. Handiti? Also ma likes enyu nema comments tiri kumada tinzwa kuti munofungei panyaya dzatinokupai zuva rimwe nerimwe vazukuru. Handiti? Right. So nyaya iripo iri panapa pazuva ranhasi ndeye musikana anonzi kana kuti mudzimai anonzi Felicitas Edwards kana kuti Mai Titi. Mai Titi tese tinovaziva ndo vari kurira mazuva ano. Havari kurira mazuva mairi matatu adarika vakambosimudzana na Prophet Passion Java panganai. Handiti? Vakasimudzana Mai Titi vakapopota vakataura zvakawanda, but pane statement one ravakataura kana kuti pane nyaya one yavanogara vachitaura vachiudza vanhu ita kuti ndiite video inoi pazuva ranhasi. Muri kunzwa vazukuru? So ndoda kuti mubatisise mazwi. Handiti? Nyaya yekuthreatena vanhu yoyo haina utano vazukuru, haina utano, haine kwashoka nyaya yekuthreatena vanhu. Palife chaipo ine kwashoka. Hatifanira kungothreatenana. Handiti? Right. Zuro ndizuro pakutanga paya, kare paya vakambothreatena Madam Boss futi. Handiti? Vambothreatena Madam Boss vakati ndinozobuditsa mapicture ako, iwewe wakapinda muindustry nekushandisa mwiri. Nai vakomana, pakataurwa zvakawanda stereki kuna Madam Boss, pakataurwa zvakawandisa. Pakatomboita hondo, but nyaya hombe ndeyekuti vaiti vane maphotos Madam Boss, nude pics vakashama. Avaizolikisa kana Madam Boss ngaangoti pwe. Zvakaoma. And she was even ready kutoputsa imba ya Madam Boss. She was ready. Not wait kuti vane gure rimwe rekutoti kumba hakuzogarike zvakanaka. Vandori nenyaya, vaitova nenyaya dzekutoti she was ready kudzitaura Madam Boss nahabhi wavo chero zvikadhakwashi vanga vasina basa nazvo. What kind of a human being wekuti anotaura kuti zvona ane nude pics evanhu oti futi nyango zvinhu zvikadhakwa paimba yeumwe munhu, pamarriage yeumwe munhu, hauna kana basa nazvo? Hazvisi right vazukuru. Pedzezvo zuro ndizuro vaidanana nemwana uyu anonzi aniko Zizo pamiki. Vadanana Zizo pamiki mwedzi miri here kana mitatu zvobva zvadhakwa. Zvadhakwa paya vakuchitaura ndakazongoona kavidhio kaneke 1 or 2 minutes vachitaura kuna vachadresa kune hanzvadzi yaZizo ndianonzi Catherine here kana kuti ana ameno, vachiti zvoni Zizo waumburuka pamusoro pangu, zvino ndinokwanisa kubuditsa maphotos ake akashama kuroti nude pics futi aZizo vanawo futi. Nai Madam Mai Titi, ndakuti Madam Boss. Mai Titi zvinombofamba sei chaizvo?
Zvinofamba sei? Aiwa, zvofamba sei murandakadzi? Pedzezvo zuro rino manje waitaura kuti kuna mufundisi Java. Waiti futi une mafotos awo ekushama. Asi maiti titangataura nechokwadi, mafotos evanhu munowawanepi vakashama. Munowawanepi chaizvo. Aiwa, mune mawawanepi. Because it seems kuti every enemy yenyu, wese munhu asinganzwana namaititika, munotori nemafotos avo vakashama. And those photos vakashama ndo weapon yenyu yekuti you can attack someone kana manetsana. Why? Zvinomboitirwei chaizvo? Zvinoitirwei murandakadzi? Chimbondidairawo zvinoitirwei? Aiwa, kana nemiwo vanhu munotokudii? What do you say? Nenyaya yamaititi vanenge nawo here mafotos zveshuwa kana kuti pane pasina? Zvino kana iri pashoni yazuro iyi, pamwe vaifunga kuti pachabuda mari because pashoni bag riripo, vaifunga kuti pashoni achauya nerweseri oti amurandakadzi ka iwe chirega ulikisa mafotos, pamwe aine zvimwe zvaanoziva zvake kuti mafotos aya anogona akasvikawo mumaoko amaititi. Murandakadzi chibatawo nepapa chiuya chitisiyane nayo nyaya iyi, tirege kuisetla papublic. Mai pashoni ka akabati mabudise ndotokupa mari papublic, ndotokutengera hanzi iPhone chichi Pro 11 izvezvi buditsa. Izvo zvega zvatobva zvatondipa question mark yoti maititi munenge musina. So kana musina, why should you be, why munenge muchinyeperei kuti mune mafotos evanhu vakashama? Zvinenge zvichiitirwei? What do you gain from it? No, that is insane. No, it's insane for you. That's craziness, and that nonsense must stop. Vanhu vese vanototya maititi nenyaya yekuti zoni she's good at threatening people. Murandakadzi hazvina kana kumbokufita murandakadzi. Mai paJava papa mari iripo, but haibude nemutoo iwowo manje. Haibude nemutoo iwowo. Ana Madam Boss motikari vakatofamba nadzo. Havanoita maboyoyo awo. You cannot blackmail another man kuti abuditse bag. Hazvishande zvichidaro murandakadzi. Anditi, and people, what do you think about my titi kuti vane nude pics evanhu vese? What do you think about my titi kuti pics evanhu vese, celebs ese angonetsana my titi vane mafotos avo? Zuro ndizuro rieri Sebastian Magacha mafotos ake akabuda, makafara kunze kwoti munge muchinyaradza mwana. Anditi zvinoitika, zvina basa kuti anoimba dzechechi kana kuti kudika. It happens. Kunze kuti mudai mainyaradza mwana ka, you like even celebrating. That is pathetic. That's pathetic. And it must stop, especially from you guys. Wofana umira murandakadzi. Vanhu vomunofungeiwo nenyaya yamaititi kuti vane mafotos emunhu wese wavachanetsana naye ka vane mafotos ake akashama. What do you think about maititi nenyaya iyo? Ndo strategy yavo yekuthreatena vanhu iyoyo. Ndo strategy yavo yekuthreatena vanhu kuti zoni vanenge vane mafotos emunhu akashama. Ndadhiniwa naye nyaya. Ndadhiniwa. Maititi kana vachizviwa kana vachida ka, we can even do a live. I don't even care. I'm not scared of you. Those who are scared of you ka ndo vanotokujaidza murandakadzi. I'm not scared of you. You can even come totoita live wherever pamune mchida, kana kune stadium kwenyu, home kwenyu, anditi kureva kuti kune masupporters enyu. And we can talk about this thing yekuti continue threatening people that have got their nude pics. Aiwa, inisa anko seindika sekuru vevanhu handizvo approve zvamoita izvo. Handizvo approve. Ndapedza zvangu ini. Ndapedza sasekuru ndotonyarara zvangu. Ndatopedza so. Kana uri nenzeve dzekunzwa watonzwa murandakadzi, handidi unzwa futi kuti kune umwe munhu athreateniwa nemunyaya yema nude pics. Ngaipere nhasi nyaya iyoyi.